Which province? We are going everywhere according to the president's order. We need to tell the future that the future is very bright, and if they keep on taking these subsidies, who are going to be the leaders of tomorrow? So I'm here with my brother Oscar. Please say something, because me, I talk too much. You talk too much, but the president said zero tolerance on drugs. Zero tolerance on drugs. Saka sokutara kwaita maitichi tikufamba nzvimbo dzakasiyana siyana. Injira redu ngere kutaseko, ngere kubatsira mayouth kuti achinje unhu hwavo vasiye zvinodhaka. Manzwa maitichi vachitaura. Nyika inovakwa nevayo ndo vana ivava vari kutora masabjects. We are also learning. We are there to tell them we don't enjoy the situation, but they say we learn from our mistakes. We don't want to make the same mistake. Abachina matamari, abana fukama, abachina matamari. Sakandating, iwetere, mari baba diwa vano tungamira. Sakandating, iwetere, mari baba diwa vano tungamira. Sakandating, iwetere, mari baba diwa vano komborera. Sakandating, iwetere, mari baba diwa vano komborera. Sakandating, iwetere, mari baba diwa vano sonongora. Sakandating, iwetere, mari baba diwa vano sonongora. Sakandating, usasarir, umashure kwabuno farira. Sakandating, usasarir, umashure kwabuno farira. Baba no yengetera, vainawe vangwe yengetera. Greetings in the mighty name of Selassie Jah Rastafari. This is a Punction Man Greater, aka Chigudo Cheche Homo. Yeah man. Murigona tichi zvinhu zvakakosha zvatiri kutoita munguva dzino tiri in custody. Last time tanga tiri kwamutoko, asi nyaya iripo ndeyekuti tiri kutaura nyaya yemadrugs. Mageto youth mafans sabate madrugs. Mutoriro sarove mutoriro makudo. Anditi izvezvi tiri kudomboshawa, tiri kusimbisa nyaya yekuti musabate madrugs. Kana president chaiva ritotaura kuti say no drugs. Madrugs akashata. Ndini Chigudo cheche homo. Alright. Yeah man. Respect Pahasha TV. Dinaoka pano Pahasha TV kurira kutodarika futika Queen V. Ndikati mangomandoziya vese varisi. Chigudo ndini ndauya andirohwe nemuzi. Say no drugs.